Yellow guys. Masikira say tinenya yedu yatawaya nayo. Bakuku tawaya. Oh. How are you guys? How are you? Murise sasa munongoziva guys. Inini na maikuku trukufara. Trukufara asi problem yatinayo iwani tanga chingoda kuti ruzhinji rweZimbabwe mutibatsire. Trukufara makagona takaona nanyati family vari kuZimbabwe, totenda boss veko, twatenda Mr. Moboys Munetsi tokutendai. Asi nyaya yacho nayo yakamira sezvizvi yakadai. Ndofunga vamwe makavabatsira kubva kumahuke zvinezvi vakuto life yavo yakutoita zvakanaka. Asi isusu chichemo chedu chatinacho chakanyanya ndechekuti ndofunga muchatozotibatsira zvakanyanya muri yeZimbabwe. Muchatozozvibatsira zvakanyanya nokuti izvezvi isusu tikutogara muhoki. Saka chichemo chedu manje ndechekuti yatitori nayo itori ne8 rooms hoki. Inofunga kana muchiona kudai sopesa dzitori 8 rooms dzehoki dzedu idzi. Saka toda kubatsirwa kubva muhoki idzodzo. Zvakadaro then mozongotibatsirawo mapassport. Tinawo hedu mapassport asi haana mapemiti. Saka mukakwanisa kuzotibatsira kuti tiwana nemapemiti aiwa totenda munhu makatiziva munozviita. Aiwa tikufara hedu isusu namai kuku. Asi mukatibatsirawo ipapo Mr. Moboys Munetsi. Aiwa isusu tinodiwa muchatibatsira sekubatsira kwamakangoitawo vamwe. Tikuropa nditika mudiwa wangu. Chatibatsira. Ava bye bye. Bye bye. Dzima kamera.